Shamwarika. Nguma nata ari kuuya. Inini zvokuchabvisa 100 handidi kunyepera bhuru. Aiwa 100 handina. Inini manje ndikatobvisa 50. Because nyaya ndiri kufira iwo ndeyako. Handiona. Saka kuti ukabvisa 50 ndobvisa 50 futi. Iya kwako shamwari. Because ona ndatira kukavha pakawanda. Ona izvino izvi ma ends ndakuwara. Handiti. Aiwa shamwari. Because nyaya ndeyako. Saka inini at least ndiri kukwanisawo kuti ndikudi. Ndiri kujekawo pa 50. 100 ndoiwana kupi? Ndouraya vana nenzara shamwari. Manomai vangu ndinongova ndivuraya. Aiwa kana zvatodaro better tiende kuDen kwako ka. Ndichitongonovaudza madhamu vako kuti nyaya dzese dzakamira so. Because ona shamwari, waoda kuti nguva dzendiani. Carry your cross shamwari. Aiwa. Anyway, all right. It's fine. Rega ndone ndodi. Apa. Unoza nyinda ndito kutemba wanchitoti uri bhururu. Ndakamira newe bhururu but woona grafu ruramba richikwira. Ndosvikepi newe. Inini handina chandiri kuwana pazviri. Nyaya ndedzako. Ndakatirai kukuvharavhara zvikaita. But iye zvino zvikwa yakuinda yakwidza makata. Saka iwewe beta udi umire nenyaya dzako. Ndati wando kujega 50. Uri kutambudzika neiko chazi? Alright, it's fine. Hey, mkoma. Mkona. Nasvika kudai mwezi uno wapera taitongoti zvakesa ari kuna kesa. Saka ndiwe ndati ndidi. Andikozotora shandi sashura kuti shanda zvimwe zvinhu chakatomirigwa izvizvi. Chiona kanyaya iri panapa. Bamunini. Pahundred iyaiya yatanga tataurirana iyi. Ndizvo zvinokwadza. Inini ndakazoona kuti ndokuwadza vana nenzara. 100 chaichayoka andina. But ndakataura na tsano wako iwe kuti wochibhadhara 150. Inini ndochimubhadharira 100. Manja munhu makutozvireverawo baba. Munotovadzimunya. Mune simba rekuita misangano ndikuita meeting ndisipo. Moto decide mopedzirana kuti hanoita dai. Chikuru chandakazoona ndosaka ndiri kuti tichitaurana tritu kutokumbira. Ndakaona kuti ndouraiwa nanishara. Ndiona sekuti mimuchiita semodherera mukuru webasa ino. Kuti muronga hani musangano iwo ndeifanira kwandiripo. Ndinotosaindira kuti anoita zvinhu zvadii. Zvarongwa ndezvizvi kuti iye mukuru kana matibo dzano ndo unobhadhara 150. Imwe ndipa 50. Zvino mukai haasi kana mukaita oraiti mukoma ndimi. Munomubanda kutogara ndega. You are always on your phone. Hamubvi pafoni. Dedi. Izvozvo maswerepi? Muchei. Mamuripi? Mazona musiku gara pana musiku batika. You had to get mazona. Muri kumboita nezvei? Mbondudzai. Pane chikudza pendi mafisa angu, mabhuru angu, turi kuita madeals and what. Dedi. Madeals api ezvino zvemumba chemamuna chikafu. Mwana cheyo princess akadzingirwa school fees. Mari cheyo panopamba mazona. Aisikana kubatika. Mari muri kuisepi? Mudza. Yeo, ndore. Ikutsundi bata. Tutusha kuti pane chikwambo here pano. Dedi, musadondita mwana mudika ndidzi. Chikwambo chozongonyoka chongotanga kungotora mari yenyu. Just like that. Ha? But you know ndi ndai provide. Ndozvatsaka ndati ndibvunze inini kuti what is happening? Hamubve pafoni, hamuchaswera pano, mari haisi kubatika. Motokundwa shona Slimi. Pafoni ndizvo chakamara. Dedi. Slimi munhu ari kuita zvekutogweja-gweja ndidzi. Achigwechesa chibage, achidii, achiuya chinichengetesa mari. Inonda kutoita kunge ndichatoita mbavha kana ndichitobira mwana wamai wangu mari. Kuti nditenge chikafu pano pano, mudye muzadze matumbwa. Yenyu mari iri kushandei. Iri kumboenda kupi? Kungatikombera natsano iyi. Aiwa Dedi. There is something fish. Ende mondiziva. Ndikatanga kuda kudzitsvaga nyedzi ndakadzibata. Baba pika. Baba pika chokwadi. Oh, ndokugarira ini. Aiwa, ndikubate muromo. Ndikubate muromo bamuni. Ipapo pakakanganisika. But chokwadi chiripo ndichakatobvumirana. Akati anobhadhara. Saka imi mari yamamuchifana kuwana. Munongowana mari yamamuchifana kuwana. Icho iripo ndiye kutika.
Zvino zvinondimirira zvakanaka. Plus mosva isi alright, inzvanda kuita. Handi mahandi makutonga, ndimazwe kambani. Moita musanga ndisipo, it's fine, no problem nazvo. Enda kunda unoona chi, unoona tsana. Handiti. Asana akazonibudi vakasazonibudisira 150. Hamusandisorawo kana towedzera nawo. Aiwa 150 inobuda. Inobuda. Pana budget iri kuzokanganisika. Kana maita izvozvo inda kuenda. Asi musandisora, kana musana akasvika kuita zvimwe zvinhuwo, because mapana mhosva yekuti makaita musangano. Ndisipo. Aiwa, ipapo pakarisvika, but ndokutenda, ndokutendai bamunini, ndinonzwisisa kwenyu. Aiwa, hamuchina napiwa mari yangu. I'm going to go to the house. As non to Razakanaka Mukwasha. San Ramim Jitibas and Ripi. Did all Bassan and the good Bassero Ripi. And the Yayan Chako Greg, no the whole Kama Hachio. Adams and Lemambrum Toguaga, in the Anders Gator Zakanaka show. I'm going to meet in Candisipo. Kanakam Sangana, no. San, where couldn't him Sanganoji now? To talk to Sanganzodi. Shirozakanak. Anyway, Mukamanya to my widow and what it is fine. Those are Maronga, come on pound 50. San Ramim Jitimarindo and Opiches. 150 Maria wanted, sir. And this is if being a new guy, Marie. I was a man from Hong Kong in it and in with my mamma on a coop. In it's not a gumbo of a moon was a miss cow. Do you want to go by the Miss Cow in? Do you want to go by that? Send to 150. That's an 150. Somewhere I'll push you. Push you safe. I couldn't put the 150. I was going to get 150. I'm going to make a meeting. Moga. Makasa in and him. Mota. I'm going to push you. I got it. Po. In the push. Ah. It's a good push. Chico. This is okay. Each in China, chief video. Nembo. And you can. I'm going to a video. I'm going to pass this. Shafaran. Yeah, Chawani Mari. Sakangabu is a video. Mabasa. One underway would have been Lamas in water pair like a Sunday shingoti. So I kiss her, gonna kiss her. I know that you don't want to go down to the man. Don't you cry? I manji you got to see my mother magic. No, some come and mango will always be paid. You work my 50 ka. I want to work my 100. And because it's this and it's but Maria and then Chipu Penning is you Mukwasha wako, but now and the chat on Bobo and Maria Charungo complain. I hear this, hear that. And you know about no Pama no Vakunu Pamaria Kawantisa. I have some other comments when I am Scarwash. Miss Car, want to go to voices so we should be 50 voices over Nagaska. No terrier. You want him Scarwash. Where I'm Scar, oh, no poachy sham. Ayo, akanota wana mara zinetsis. So toitaka. Mm. Asiri kwauri. Handiti, ndikona kuti all right, iwe ndo kuti ndine nekumba. Ndinokusha ma introductions kuna sisi. Zvatopera. Hawacha yemwe dzino hachatobvisi. Tumwete izvo. Ma introduction ichi futi. Handiti sina kuona zvato ruri kugara kuti bebe rangu. Eh, kanti takaita ma introduction. Eh, ndauda kumba, ekumba, toenda kumba. Zviri kwauri, kaona toenda kana usingati ndokunoya nawo kuno mai ndochivaudza chokwadi. It's okay, don't go ahead. Hey, you won't introduce your time, baby, into which I made Zangwa's name anyway. Fine, my dear. Tarupes. Saka. That's Andy. That's a rope.
Sekere la vila. Ah, kau sekere. Andi la suruh komen, suruh komen sekere. Diri raf. Ini dia mondi tangga. Dah kuda suruh, malah kuda suruh komen, suruh kangen. Sekere, sekere, andi sekere. Bebiga, yoga, urungu popo tako ka, ninye zi marriage, but unungu zotu pa love, aywa. Chua ere zezi. Aywa, ah, ndikupi kumu kwa unuwa na love ya kajasemu. Andi zi, ah, but mava matuwa ndifungi sa chumwe chini mfungi. Moza marika mara ina chai nombo yo. Saura. At least kana yesusu wa viri chichidana na chumwe rana. Exactly. At least ndosha kwa kosha zezi. Ha? Man is nothing, at least mungu na mzo chaka ye. Mbena napinda hao chihira. Tapinda hao chihira. Ah. Dawani mwini. Pinda hao slimi. Dawani mwini. Zizi mwana mwana wangu. Ayo, pindai, pindai. Ah, hee. Mandigra munu enu. Hee, ya. Bebi gare enu. Acho, toko. Ah, kondiripu ye. Toko wana bebi. Pinda, pinda. Ah, my love bebi. Mwani mwini. Chata mchata wa shiru lupo bebi. Shukanaka shukani. Dariwe na emro rawe ya jizwa pamba. Ayo, wa waita basa. Wakati ya kumlor. I want to go near a slim. Jimmy is another. I'm just an ambulance. I'm just going to introduce him. That's why I'm not. That's why I'm not. Na ambulance man, Jim. Wait, did you come over to get some day? Mama Macha. Ah, good pizza. Ah, good pizza. You just need a mirror, wow. Mama, money. I do. I come. I pick up my paru paru. I go and my paru paru. I'm very much. Can you tell me what's going on? This is Magdo Media, guys. Kuti mungora mamchi spakwa nima video zedu. Subscribe, more like, then mungo share. That's what you have to do. Thank you, guys.